Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Beta iri soko. Beta iswa. Ayatala utara. Ayo aishwa kabita. Saka ngoji funzi. Mubeta ishwa. Nderi. Ndera wewe. Kuti watiti baba ni mwana wako karibu. Mwana wangu. Uchivipi? Maoko yenye akabasa izozo. Hamuna mutwe izozo. Kada matare ndivana. Tose. Mese. Wakuzinza renyimi. Akunyitwa ivava da inini hangu ndoda kupindawo asi mambotanga ava vakakuwana. Nanda kufunza kuti mavingi ati wada matare ndiani. Ti baba. Baba nemhuri yavo nenonda ndichibawo. Zvino mhuri yavo ndiyawo waendawo kuiva. Atichambo wabatiswa. Zvedakati Tumuda matari tese. Aiwa. Chira gara ikoko kungutaura kuna baba. Ai uyu wandichinina ibawo. aiwa ndiwo ndatofambirwa yakati Anotinedza mawona Robert. Ai, stonzoona kuti. Save makutaura nachangamire. Minziro dzachangamire ihongu. Pane zvamunoziva kwete zvamusingadi zvamusingaziviwo munoti kwete. Asi nguva nemukana yekuzobvunza nezvimwe zvinenge zvasiyiwa nachangamire muchaipiwa. Asi zvese zvataurwa nachangamire vanozvipedza tichinzwanana. Asi chinopindura hausi musoro kuturira muromo ndo unotaura kuti hongu. Ndi vanhu vanogutsurira kuti titaure tichinzwisisana nokuti changamire navaitaura nemuromo vanenge vasingataure nemusoro saka tese tichapindurana nemuromo. Sawe makambotsika here mukati menzvimbo dzematare kana pese panobatsirwa? Atisati. Kana kumapostori ese matare nokuti munoudzwa nezveupenyu hwenyu. Mapostori takambofamba. Ihongu. Hongu. Mafamba mukati menzvimbo idzi zokunaka kutaurira kuti mune shaviro kuvhimi pamugera. Hapana. Munoziva Sawe mune nguva dzamakazarurirwa makwara nemapenyu nemidzimu yekwenyu. Handina kunyatsopanza. Vanzi nachangamire mune nguva dzekuti urarama yenyu yakambotambanuka mukamborarama zvakanaka. Upenyu ukambosununguka asi mavhurirwa nemidzimu yenyu. Hongu. Zvino zviya mafambira zvakazoita Sawe. Zvakazoti matifambei munoziva kuti Sawe muri chireranherera. Handizikwi kana tichireva chinherera nemune chiti kuti. Hamuzive chireranherera. Hongu. Kubatsira vanenge vaitambudzika mukati memhuri. Maibatsira ndimwe mamuri tingati pachirungu breadwinner. Handizvozvo. Itai muchiti gbagba tichita tichifamba. Maivabatsira asi mukubatsira kwamaita nemwoyo munyoro hamuna kuzoziva kuti muchaperekeshwa mukati menzira pakufamba. Hongu. Hauna kukura kana kuzvagwa wakabata madondoro wapinda nawo muno. Hongu. Izvi zvakazoita zvekuzouya izvi. Hongu. Zvaita zvekuuya mupwerewe. Unozviziva here kuti mukati mezinza rekwako zinza rako rine mupatso. Une division. Handizvozvo chaizvo.
asi mupatso uri mundu yokuti imba iyo inomira nemwana wayo, imba iyi inomira nemwana wayo, imba iyi inomira nemwana wayo. Asi zvanodaro mune kuita chakatanga mavambo emupatso, mune kutanga kupanana mazwi nemashoko ekushereketerana. Asi mazwi ekushereketerana aya nanhasi unokutaura kwandiri kuita achiri kuenda mberi. Nekuti iwe imba yekwako ndiyo inopumiwa musha wekwako kuti aiwazve ava vane zvavanoita vamwe vana mukati memusha wekuti ukati mhuri yemba ine zvainotiita. Ndisingarewe iwe ndichireva soro jina wekwani pachinongedzwa baba venyu Baba kundibereka. makambowanzwa here mashoko ewayo kuti baba venyu anenge achinongedzwa kuti ndovari kutichereketera mukati medzimwe mhuri? Wedzinza. Ipapa ndingazivi bhosi nandakurira. ndati ndo zvaitaurwa. Zvapedza kutaurwa ivo vakati aiwa hainganetsi bai, chiregai tinyatsoigadzira zvakanaka. Vakanozarurira mhepo dzisingadi chakanaka mukati meupenyu hwako. Nyangwe kubata pfuma mukati memadya inoparara. Nyangwe zvivimbiso zvaunopiwa nevapenyu hazvisadzisiki. Nyangwe nevaunoshanda navo vangaone kuti vangaidzi unepo vanogona kukutsunya chaizvo chaizvo kudai. Ine handidi kudai zo. Ngatipindurane. Zvinokunetsa mupfungwa zvirimo, asi ukatinonokera kudaira hatina kwatiri kuenda. Hongu kwete tichifamba. Ndofamba nevanofamba zvokuda kuyema nguveni wemukadzi vakagara ipapo azvienda kusiya. Nemangwana futere. Saemi ndosaka muchizoroiwa nevarwi. Nekuti munenge muchiemezeka, moisa pfungwa apa, madziisa pamhanza apa, motanga kuona kuti pfungwa yangu inoendepi. Pauchafunga paya paya, nguva muroya utomupa nguva yekuti anyatsoona kuita zvaruda. Unotomupa nguva yekuti aite zvaanoda neupenyu. Dzinza rekwako mwana kunyange usina kukurirako rine kushereketwa unhu hwakakura. Havana kutanga kuda kuuraya iwe, havana kuda kutanga kurwadzisa iwe nemarwadzo kunyepa. Wambozvinzwa? Kunofiwa nevangano pagore munogona kufiwa nevanhu 3 kana 4 pamusha. Izinza rerudzi rinopedza nyika yese, kupedza vanhu vese mukati memusha, wada kusara chizoigwana nemadhara yacho. Iwo wane mashoko nemashoko anosvika kwauri nyangwe usina kukurira. Mazwa anobuda mukati mehama dzako haumanzwa. Haasvikiko here kuti uchamupinda muvhumo mwaka usati wakwana, haasvikiko. Zvino pedzezvo unongotanga kufunga mumusoro mako kuti wakarevana nekwaunoziva. Kana kuri kumukadzi wemubisi, haanawo chaanoziva, ari kutoshungurudzwa, ari kutotambudzwa nehama dzekwake. Ari kutoshayawo ziva kuti upenyu hwake uchabvepi uchiindepi. Chero nevana vacho vese ungati mamwe mapenzi, mamwe chii, vamwe wacho havana chiremera, vamwe wacho vanongoita zvavada. Vamwe wacho havana kana chiremera nevabereki. Vamwe wacho kana mishando yemaoko hapana, vamwe wacho kungoshanda kwacho kuti uzive kuti mwana ari kubva kupa achienda kupa hapana. Mai vakaremerwa unoona vakagara apa. Vakati kuremerwa newe uti kuremerwa nemhuri. Ndipo ndinokunyepera imbuya. Ndipo mwoyo wenyu vakaremerwa kudai. Chero nezvamaitadzirwa nababa vakagara apa, mwoyo wenyu vakaita kuremerwa kudai izvo. Une nyundwa yakakura kudai nezvamaitadzirwa nababa vakagara pamuriro. Ndinozozvitaura manje. Izvo upedze gwangwari. Nandi upedza nguva dzenye musapedze dzangu kuti. Mwatozvireva.
chigumbu zikuru zvamaiti kana baba vasati vakudaidza zvamakachengeta zvino muri mutori wakamumusha zvino mukaramba makachengeta zvigumbu izvi ivo vana vanoenda sei mberi neupenyu. Kachitaurwa kachigumbu chataurwa vana vokumbira ruregerero pane zvamakatadziwa baba wacho vokumbira ruregerero chero vauya kuzorapwa indoti vakumbirisa ruregerero taurai zigumbu izvozvo. Vakanditeerera chero ndikavaudza kuti dei tadai vantu nditora kupenga nokuti pesa ndonzi wakupenga jere. Taurai zvese nguva inyi ndakupai nguva. Vose vava nevana vacho vanotombonditeerere kana kuti ndizwe kuti ndotaura kuti kudii kasi nenichitovaudza zvekuita zvakanaka dei tadai vanopedzisira kuti havakupenga ndozvavanondiita. Taurai henyu zvese inguva inyi. Nawe kusateererwa chero kusatoteererwa kana ndichitaurawo tidei tadai nekuti matambudziko muna anowanda. Munotukwa? Vanondituka kutuka cheko ndinotukwa everyday. Nani? Nyanyise baba wacho mwana wacho otohakirawo. Ndimakamutumbura? Ndiwangu. Kuzvina anotuka mai anozoti mangwana ingozi. Mai havatukwi. Mangwana ingozi yamakachengeta pakati penyu mese muri vaviri. Vakanaka muchinawo muchiti sori wachinzwa akafa apa munopfidza ivi. Ingozi mukadzi wamakagara naye pakati apa. Pasina kuti ngozi badzi hamurarame zvakanaka ivi. Zvese zvamunoda kuita moti waroi kurutivi. Moti mumwe wamakagara naye pakati uyu ndiye muroi mukuru. Ndipo kana vakabereka vana votanga kukutuka. Vakaroorwa nemurume votanga kushusha. Akatsamwa munovani. Nita marombe miri kutaurira nekukunyeperei. Urombe chaiwo mukutinyadzisa. Yero kanyaya iri kuuya inaye misawe. Popota ndipopota hango zimunguri vanenge vachisa shoko zisina kunaka. Vanenge vati? Vangu vanotaura vachipopota zimunguri vokuti vanongopokumuswa mubana kungopopota. Nematadzi? Hakungoswa chingopopota ndozopindura. Aiwa hapana munhu anongosvika motanga kupopota anopenga. Kungotanga ngoti mapindiro amaita muno makutotanga kundondituka inini. Zvinoitawo here izvo? Mune matadzi imi chekuti munosvika muchitanga kupopoterwa mune maitei? Hakungopopota kuti imi makangogara mumba mune tsvina sei musingatoeri. Waituka ivi? Saka unongoda kuti utsvaire negumbo rinorwadza iri? Ndizivi ipapo. Amino kana yambuya tadzisa kwamuri anzi munotuka murume ndani kuti ari kurwara uyezve chiri kurwadza makumbo azogoni kutsvaira mumba. Kutsvaira kwatanga nhasi inawo kuti nenditi ende tinobatsirwa endewo kumaprofita tinobatsirwa havabvumi kutobvuma kwese kukuvara kutobvuma kukuvara ndopanotangira nyaya ende tinobatsirwa mune matambudziko awanda aendai mega kutobvuma kukuvara makumbo ndinoita zvakava ndati ndatongouya ndega. Kumwana wacho anenge achitiwo panyaya dzachedzo dzekuzotuka amai kudai. Tipei tinzwei mungana imi enyu mazwi. Angu mazwi andinawo ndoti mama imi mufana kutaura kuna anatsokutuka. Kozi inini zvese zvamunotondiita ndoita. Handitombori munhu angaedza ini. Zvinhu zvese kubvira pamachiri kuchikoro. Ndandiri kuchikoro nchokubasa left bus. Ndobva futi izvo ndosvika ndobasa radhedhi. But pese memishini ndinokutuka. Inoda tokumbererekere. But panoda kuziva ndipari specific kuti tinofanituka zvakati tinge zvakati. Kuti pandozodzokera kumba ridzokerodze futi same mistake. Aiwa zvinoita zvokungozoti kane kamwe karafu kaanoita achiteedzera kane kamendality kokuti anoteedzera chii anoteedzera baba ake asi zvokuti nokudhakwa kutora zvinodhaka
anga kutanga kutora kuva mwana zvakare right mwana ari right asi paakatanga ipapa pamashure kutora zvinodhaka ndopatakatanga kakupesana nokuti akamentality kababa vake kokuti vanenge vanoti ndikabva vanosanga vachindidhiskasa kuda kuudzwa kuti mama hamuna zvavanonditorawo sei uyo anenge akuita kwari kuva mwana ari right zvokuti asi kuti akutora kakufurikana hamuna zvavanosara vachiudzana baba uyu otohakira chi mataurira baba nyaya iripo ndingoti uyu akuhakira mataurira baba 2 anga kutoro zvinodhaka nandina vana vakawanda ndina vaviri chete saka ndipo vanga ndakatarisira kuti ndo baba asina mbotimbe wana vakadzi vane vana vaviri nevane mumwe mawandisa panapa nasi mupedzerana nini paronaso saka ndiye ndichiti ndo baba vachandichengeta saka kana vakutora zvinodhaka akutora hasati akanyanya zvokuti ndingati mwana kaiko kakuti hameno kuti lanti baba wakandirafura kahunu kababa kokuti baba wandirafura iyo upindawo zvishomawo zvoda kuti ndifura kuti ndikamuudza kuti munhu andoti hai atino zvokungoti hazve zvokutaka ku hameno kwete zvakanyanya zvoti ndingatoti mwana uyu asi kuti amaitino kadiki kamataura ikako changamire vati taura chigumbu chiri pamoyo kadiki kamataura ikako chigumbu iwewe tino wati amai taurai pandinokutadzira amai vako vakutaurira asida kuti uite nharo naamai nekuti vakutaurira kadiki kauri kufungidzira kuti handisi kuvatadzira vati uri kutitadzira wazvinzwa kechipiri vati kamwe kawakunwa kanodhaka ikako kanogona kuita kuti usafunge zvinoenderana negwara upedzera wakutaura mashoko asiriko kuna mai nekuti unenge usingazvizive watora kanhu kanodhaka indikambori kai kanodhaka kacho Ndotoiwo mazano. kai nayo kai makazo vanhu ari kuti ari kumwe utsvuku chokwadi chechinhu chesinanditore zvinotaura kana madrugs anditora ndakaitira attachment yangu kusocial welfare kutoti zvinotodhaka ndazoti zvinopedzera zvanoita ko shamwari dzangu dzakawanda dzimwe dzachona izvezvi dzikutopenga nekutora zvinodhaka ndatobva unopedza university I think ndatone 1 week ndikandabva unopedza university ndane 1 week nova ndatora zvinodhaka but still saka council light neblack labor zvidhaka aiwa zvinodhaka but zvekuti ndinotuka mama zvese zvanodoti ndiite ndoita neextra iye tutiwo kana wasipa vandodzoka zvinhu zvavo zviri in order asi wanzwa here dambudziko rawava kuita manje ndiri kuita nharo yekutadza kubvuma pavati uri kunditadzira nekusabvuma kwako kwauri kuita wakutovatadzira futi wazvinzwisisa amai vati uri mwana ari right hauna kuzotaura izvozvo asi vati wakutora kahunu kanenge kababa vako matauranda baba vako naamai vako vakuti newewo ndokavakuita zvekuti vakufungidzira kuti dzimwe dzenguva pavanenge vasipo munogona kunge muchivataura zvekuti matauraka mobva mavati munhu uye haana basa wanzwa zvavataura havana kuti ndo zvinoitika vati ndaakufungidzira nekuona hunhu hwababa vako nekuona hunhu hwako kuti zvakafanana saka ndaakufungidzira kuti vanogona kunge vachiita sei iwewe manje tino zvichida hausi kuzoona kuti ndo zvauri kuita kuna mai vako uye nekuti hausi kuzoona nekuti unovaitira zvinhu zvakanaka kwenguva yakareba handizi wozovatadzira padiki papapo asi padiki papapo ndo pavari kutora zara nhasi kuti handisi kupada asi hausi kupaona nekuti unoti ndinokunatsirai wapanzisa munun'una ini baba panotaura ipapo kuti ine ndinotuka handituke zvinoitika inini dziva shuviro yangu yekuti makagara muno haisi yekuti titonge matare aya shuviro yangu hongu amai vazotaura nekuti changamiri vazvona kuti mudzimai wenyu ane chigumbu pamwoyo handizi vataura saizvozvizvi zvigamuchiremo zvinzwisisa
semurume sebaba wemhuri mugoona kuti kumberi uko zvinogadziswa sei, nekuti nyaya idzi dzinogona kugadziswa kana nehama kana naye mukadzi wenyu kunotaura namakumba. Shuviro yangu ndeyekuti chamusingaone chemumhepo chiri kukonzera matambudziko ekuti imimi nevana venyu makupedzera mazvirema. Chii? Mubatsirwe ichocho. Takapedza nguva refu tichisana nharo yetu nhongwa twekumba kana neniwo nemudzimai wangu tinonetsana. Asi ndikaona munhu anondirayira kuti baba tu matauriro amuri kuita kune mudzimai wenyu ndinozvigadzirisa kumba. Batanai mugadzirisweka zvamusingaone nemaziso enyu. Kuti shuwa tikagare kunge tiri kudarira sabhuku bushu tichitonga matare ekuti baba namai nemwana vari kutadza kugarisana mba zvakanaka, asi varoi vakati nemiso kana nemidziwa kubva kumba kubhindura kuyozotonga nadare rekuti tinosatuke amai usataurira amai rafu, asi muchiroiwa muchifamba muri zvirema. Ziva mukatidarira ndizvo zvisori zviri kutaurwa nemudzimai wenyu kwamuri zvidiki diki hamusi kuzviona, asi changamire vakutaurirai kuti mukadzi uyu muri kumutadzira ende achiri mupenyu kudai zvinogona kunge zviri nyore. Musi waanoti dhi nyaya yatanga, asi imi muchizviona kunge zviri zvidiki diki muchizvishora. Ishoko hombe ramakadai magamuchira so kuti izvi kaizvi regai tigona zvigadzira chi kumberi. Ziva, uri kunzwa nyaya iri kutaurwa nasoko iyi? ndainzwa Wainzwa? ndainzwa Pachidimbu uchida kugadzirika, iwe nemwana wako manzwa. Kwai panorayirwa mwana wamambo newe murandateerera. Izvo chiri parusaka saka chinozvidini? Chinozvinzwira dzinonzwa dzirimi. Iwewe mwanangu, ndichidzokera paye pandanga ndichikutsanangurira kuti mumusha mako maita urombwa urimo mukati memusha wekupota uchikuwadza vamwe mukati mekurarama. Wapanzwa here panagona wakwamajuri? Wambopanzwa here pandakurukura? Ndikati iwe mukati mekurarama kwako unorondwa iwewe nemhuri dzako, hapana anosara. Wambopanzwa? Nekuda kwevakuru vomukati memusha wako vakabata nhasi raakukutadzisa iwe nemhuri dzako kuenda mberi. Wanonzwa? Nhasi unokutsanangura kwandiri kuita uku, mumwe munhu wacho akakuroya katandoroya iwe nevana vako, ndati hangu ngaisiye matambo. Nekuti handizodi kuti muchinge mabuda pano pamukova mozonzi hai asi ziva kuti wakaroyiwa mwanangu makare kare, ende chauri kudikwa iwe kuti uite chirema kuti zvipere. Wazvinzwa? Wakambofamba here ukazvinzwa zvindikutaura? ndichangobuda muchipatara ikozvi handina nguva. Wakuwara? Handina nguva. Asi patinofamba tozvinzwa. Mozvinzwa kuti aite chinyake chirema zvake abva agara paakagarira, asi kuri kuda kwehama dzani dzake. Badzi handichagoni kutsanangurira mwanangu kuti ndiani. Hama dzekwamai here kana dzekwababa? Ipapo handida kukuudza, ndorashika mwanangu iko zvino nekuti dzangu hadzina kunyatsoti kwesere. Dzinonyatsorashika chaizvo chaizvo. Handida kukuudza kuti ndeza oraiti mwanangu. Iwe zvandiri kutsanangura pano hadzisi hama dzekwababa, ihama dzekwamai. Wakambozvinzwa? Amen, togara chizvinzwa. Ihama dzekwamai ndo dzakakuita zvese zvine mhuri yako izvo. Hakusi kutanga ndambobvira kana ndichikuudza kuti waivariitira mukati mekurarama, asi chavakazoisa kwauri ndechekuti iya ko iwe ndiwo waakudai ngei mukati memusha wedu, unenge uri kuti chinyira, uri kuchidadira kwabva wagadzirwa. Handingada hangu kuzvitaura nekuti ndekwaamai, asi ndazongoti regai ndizvidini Muzvitauri ndino echingane kuridudza tarei. mawanda.
kuti mese makaroiwa nehama dzekwaamai vako ndinwe chingani. Wakambonzwa akabatwa panhaumbwa dziri kuitika kukuwara kwenyu mumusha dzekwababa? No. Aiwa. Ndizvo. Nanzi ngadi kurireva kai. Nakuti unoita ngawakupesa. Nekuti chinyi? Imbereko. Asi ndazongoti rekai ndirireve. Vanhu vabva vachiziva chokwadi kuti ndo zviripo. Waiwachengeta uchivareitira uchivada uchiita zvese. Ndobva watanga kukudzima muushavi. Ndobva watanga kukudzima pakuwirirana nemukadzi mumba. Mugwara. Nemasaki. Ndobva nzwai. Zvichibva ikoko. Ndichagomupa mushonga makanyarara yemugwara. Zvichibva ikoko zvikanzi aiwazvo. Chasara varume chiri pano. Muchafa netsaona. Munoiziva inonzi tsaona. So ndikuona ngazi ichiita kuyerera kudai. Chiri chishuwiro chavainyatsoda. Asi ndinoimba pamwe vachazvikundikana. Asi ndo chishuwiro chavaidini? Havadi murume uyu nemhuri yake. Vanda kusiya mukova wavharwa kudai. Ndini here kutanga kuzvitaura? Hamusimi. Handisirimi. Hayi ushuwa hamusimi akusukunyira. Ndambozvinyara asi ndangoti regai ndingoti obvu. Tisapedza nguva. Kugamuchira kwacho kwakakuchita kunge kubva kure kure. Tisapedza nguva tingotaura kuti ndo zviripo. Izvozvo. Hakusukutanga kuzvinzwa. Ndo zviripo. Changa chichida kukuuraya ive nemhuri yako. Uye zvinokutangisisa chaipo chaipo. Wongo usingadiwi kuti utore nyamuchacha wari pakati pakwa. Iwe nemwana wako. Vainzi vakangwarisa nekuti ivo vane zvikwawo zvinoringira nezvinoruta makope zvichiona varoi usiku. Nekuti vane mudzimu ugere pavari vandiri kuona womuchembera gere pavari. Nanhasi ndo unokuvhumba mbere nekukuchengeta. Tendai mukadzi ari pakati penyu. Remakafa kare futi. Nazvo kutongwarisa ndozvaanogara ndichingoudzwa chero kwete kutoenda kumaprofita. Asi kutoti vamwe vacho sekurupfugara vakatouya kati unonzwa kangwarisa. Ende ndachitozvitaura ndichiuya chivediwe kukungwarisa kwandinongonzi ndakangwarisa kwandina mumwe ndakambotadza. Ndiwe kauri kuvhumbamira zvivi. Kune kavari sure kwako nhaiwe. Vari kuchengeta mhuri iyo. Isina yakaraswa. Isina mudzimu uri kutarira nekuringisira. Vekwako ndo vari kuitira vachivhumbamira kuisa mujari kumusana kwakusunga munja. Zvino kana wapinda mukati memusha wevanhu vane shina unovengwa. Kubva pamavambo chaiko wanga usingadiwe mumusha imomo. Vane wavo wawaida. Mukadzi nanhasi mupenyu kana murume wako anoziva nyaya ndikutaura. Waaifana kunge achitora kuroora kwete iwewe. Iwe ndo kungouya neuchenjero mukati memusha wako ndokutanga kugara. Izvozvo ndo zvakakuwadzisa vapenyu vakati kwete watiunzira munhu ane chionioni chemaziso ekwake. Zvino iwe tichakukuwadzira izvozvo. Makamboedza, pane vakamboedza kuti musiyane. Zvikakona. Kusvika waona kuti zvinganetsa. Vada kudya vekwavo manje nekuti mashava avo ekuruya anoda vekwavo. Hakusukutanga kuzvinzwa. Anoda vekwavo kuti vavapedze. Nekuti mumusha macho munouraya vanhu kwete zvekutamba. Kwete zvekutamba ende kana munhu afa apa vanotanga vari kumachirika vanhu vari kumamhambo vari kufara. Mabhawa. Ya. Nakidzwa. Hakuna kwavanofambira nayo mumusha mako mune kunofambirwa. Usamba nzembe rumozve. Kune kunofambwa. Ndinonyanya kukurira kumusha kwangu. Weta hakuna. Mai vangu shava imi. Kana iko kumusha kwa mai vache kwa ukarerwa kwacho iko kwana sekuru kwacho. Kuno vanofamba musha mukafiwa. Hai vanoti havafambi. Saka kwanga vachivengera muroora changa chiri chinyi. Vakabvira kangani kuitwa mukadzi kuitwa murume. Sekuru ndida ire. Iwe kawo zvizivi ndonzvera zvo.
nemugwara wacho hauzivi kuti uno naye mbuya musanyara mwana wenyu murume wenyu anovata nemingangani hativatizvo ndizopedza nda kutaura zvakawanda pane mwana zvo nekuti handina kunyatsokwana musvita kudei ndishuti awe inini hamudi kumbonzwawo ngezvitawo zvedu semuchasvika nguva yekurisvuta zvine ivo vakanga vagadzirwa kare kare donzvo renyaya warinzwa here chakaita kuti mukuware kudai ndazvinzwa ndati chii hongu ndati zvandataura mative kumusha kwamai vangu ndovari kuwedzera izvi vakakuvengerei handizivi ndataura wana dai ndatanga wakamuvengerei vanhu vachengeta uchavachengeta saka vanenge vaida kuti tiite sei kuti tisunungurwewo pamwe tingavavarira igai ndimbobvunza muroi kana ukamupa mwana agere apa wako ukamuti idya mangwana hadi mumwe ukamupa zvisi zvauinazvo anda uzoti wasara ndizvo wanga wazviwanepi ndizvo zvekuita nawo njuzi sirai kwandiri mashoko iwayo tipei mumwe mubvunzo kwazvabva ndakuudzai zviri kukuwadza vanhu ndakuudzai hazvisi zvemumusha make zvirimo zvemumusha make asi zvikuru zviri kukuwadza vanhu mumusha ndizvoko nezvokumusha kwamai aiwa kusotanga uzvinzwa ndo mashoko patini zvekundishamise ndezvekuti izvi ndakakuvarai izvizvi pandakabva kumusha kuna maine vangu zvefutora kwamba namadondoro musha chaiko kwandakaberekwa yekwani wekumusha kwangu kwandakaberekwa zvino saka handizivi kuti zvinofamba sei ameno ungada kuudzwa ndi mumusha mako mune urongwa ndikataura kwamai ndikataura zvakuri handina kubatanidza kwese mabatanidzi unzamwe mubvunzo mwana unyatsokutsikana saka handizivi kuti papanoitwa sei manje kuti zvinhu zvigadzirike ndichakuudza zvekuita ini ndatambura ndinokuudza zvekuita kubva baba izvozvo havaoni bofu kubva tichiroorana kubva vana vari kudegree ndingatachengeta vana ndiroona ndakangokutsikana kuti murume wangu achaona asingaoni kudaro handina mbowatsvaka kana chikomba ndikatora vana kubva grade 3 ndikavachengeta ndoga nemurume wangu nanhasi uno ndinongotambudzwa handizi kuti rugariro rwacho ndicharwana kupi ndorwadzivini ndakatora vana murume wakarwara mwana wari grade 3 ndikachengeta murume wangu akapora ndikatanga kumuchengeta kusvika nhasi havaoni nhasi uno vane simbi mumakumbo vana vakura ndotanga futi here ndichaita rugare rini ndo pane shungu dzangu ndichaita rugare gore ripi kana rini handina rugare rini unongofamba ndonzi zviri kubva kumusha kwavo zviri kubva kumusha kwakapera ndo ndichasunungurwawo rini ezvino mwana watotanga handizivi kuti ndoitawo sei kuti ndiwanewo kusununguka kwakaitawo vamwe baba havazikana kuti fizi yemwana yakamira sei nekuti ibofa isi mhosva yavo ivo wokumusha havazikana fizi yevana havana kana mbotipa kana fizi yevana asi ndakashanda ndirichirikadzi ndichishanda pauchirikadzi ndikaratidza vana kusvika vapedza yunivhesiti vose vari vaviri asi vachingopedza zvatanga futi vana saka ndizivindoiavosei saka nhaisave mukadzi venyu munomuziva mukamuona munoziva sei pane apo munomuziva sei nenzi munomuziva kuti ndiye hongu kumukapinda mumwe murume mumaguza umu kana kuti mumwe mukadzi mumaguza umu mungaziva kuti ndiye katasi
ndomuziva wezi makore ataurona achakawandisa kubva 1995 ma30 chakuti yese saka wangu handingamushaira munomuziva kuti ndii ndinomuziva kuti ndii komanaka zvakangoma saka nayambwe baba ava vanoziva here kuti uchimbuzi ngepi kupi ndekupi handinatsoziva kuti kufumara kwavo dokta wakati handini vanhu vanhu vangatsanangura aiva kuchimbuzi vanotenda vega kuzvakati vega asi havatondi havaoni havakwanisi kushanda havakwanisi kuita senti ndinotoshanda pane here chaunomboonawo kana mumazuva mako kuti chero chiri pedyo kudai kana kune chiedza ndopa ndinoona muno muri kuoni ndikuona kunge jira pachira ndakagara kunge demai tiripi asi zviri uku zvese handisi kuzviona asi ndikuona kuti apa nehwinda neapa pane chiedza nelaiti neiro retatu neiri neiro rimwe rakabvirira kuri kure mavhira urikuona mwenje vadzake wautonongedza kuti apa ndiri kungodzwa munomu mune mwenje mingani muno ane uyu wekutanga uita uyu wepiri uita uyu wetatu uita uyu wechina uita uyu wechishanu uita mumwe uri mberi uyu wechitanhatu kune kune miviri kusiro saka mwenje isi uri kutoiverenga uchiiona utoiona ndikuiona kuvana mati vana panoti vana apa ndoparitonetsa saka vanhu hamusikaona handisi ngonzwa manzi asi mwenje iri mudenga kuiona ndoiona asi kana ndiri pane chiedza sepashi ndotoona kuti munhu ari kufamba asi makala manje ndo anozongondinetsawo kuti ndikwanise kuidentify kuti asi kana ndiri panze ndogona kuidentify kuti apa pane mota iyi zvakadai saka panze apo waona chiya apa panze apa ndaona tengi inini hangu shure yangu ndeyokuti kana vanga vakuvadza baba ngavachirega kunanavira kuti kuvana ndochiwana umomba ndochitarisawo kuti vana ndochende changu mumwe nezvatatangojairana machengeto asi vana uchindijega unoti ndakura izvino ndakuchembera vana vochirega kunanikira kuvana vana vosiya havo tochingozwa kuti sine dambudziko ratakapuwawo mukurarama kwedu mumane mubvunzo anga kundichine umwe here anayo mubvunzo pakati penyu ita chikumbiro kuti tidetserwe kuti tiporewo nekusairirawo vari kukandawo zvakaipa zvacho kuti tizidzokere kwavari aizvizvi mukariro pano zvinoitwa kune mumwe amaisave ndofunga makatanga kunditsvaga muna nyamavhuvhu rapera ndiri ndakati ava vakati parinyatwa saka ndakafonerwa navamwene vangu kuti chiuya mutore murume wenyu wabuda muchipatara ina handina license neprofessional saka ndakatora sekuru ndibatsire kuti ase kuenda vane license saka tafamba
tangona matombo achikando atodarika nepamusoro pangu tichienda kumotora kuchiparire nyatwa tose takavhunduka rakatoita zvokuti ndobva ranotokoko sekuru ndomboka here sekuru hatisangotasha kuziva kuti tichite sei hapana ukataura takamboti fambe ndobva ndamisa mota zvikanzi nemusukuru chii ati handizivi sekuru ngatinamata vatasimudza mota tichisvika kuparire nyatwa ndakatanga kutaura netsvii dzavo ndikati takandirwa matombo asi hatina kuziva kuti abva kupi ndomafambira azvakaita izvo tazvinzwa tinokubatsira yambuya sekukurukura kwatava tichingoita kuti izvi kubva kuna anangana ndoona nhasi nyaya tiri ngokurukura nanhasi kuti nyaya ndo iripo ukati haisei kutanga kuinzwa asi ndo nyaya iri pari chenyu chasara kubasa kwabatsi ndoda kumusha kwangu. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.